goremera amene tumuna kuti tichese pane vote ra korano ndoko wesane goza hapana munhu bageta hapo kuti na zarupe vakati pa customer ha munenga kwa customer ikamutadza ipapa apa ndokunzi kukonewa tono vota chekuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadi. Five reasons why we must vote. Number one, we are voting to correct the settings them government. Chatinoda kuchinja muhurumende iculture maitiro emuhurumende. Ekuti vanhu vanofunga kana kuti uri muhurumende ndekwekubira. Corruption inowanda munhu ari muhurumende. Chioko muhomwe chinowanda munhu ari muhurumende. Vanhu vanorambira mupi kutungamirira munhu anoramba ari chishitari muofisi haadi kusiya chigaro. Ndo nyaya tinoda kugadzira the culture yegovernment muzimbabwe. Nyaya yokuti vanhu vezanu pia vanofunga kuti politics ndezvezvibhakira. Vanofunga kuti politics kurova vanhu. Vanofunga kuti politics wrestling. Elections are not supposed to be a bloodletting affair. Vanofunga kuti kana takuenda kumaelections munhu anofanira kurohwa. We must fix that. My elections in Zimbabwe must not be disputed elections. Makaona zvakati ka 2018 izvo zvitiri kunedza nenye voters roll. Taida kutarisa kuti voters roll riripo iri ndora takawirira naye. Izvo zvitakanetsa nenye kutakati kana muchita zvinhu zviri pachena. Let